Musangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV channel yenyu one chivhitivhiti patinokupai nhau maupdates nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika nekutora nzvimbo munyika yekwedu. Iko zvinezvi ndiri kutambira nyaya iripo, nyaya yerufu rwavamutumwa mavere. So vamutumwa mavere nyaya yanga yakunetsa panapa ndeyekuti pakuzosvika pakufa kwavo vanga vari kugara muSouth Africa. Saka nyaya iripo ndeyekuti vanga vane ID yemuSouth Africa. So zvichakadaro nyaya iripo ndeyekuti hama dzanga dzakurwira kuti vamutumwa mawere vovigwa kupi. Hama dzababa dzikuta kuti aiwa munhu ngaadzoke kunyika yekwake yaakazvarirwa auya avigirwe kunoku. Hama dzaamaiwo dzikadedzera kuti aizvozvo azviite, anofanirwa kuvigwa kuSouth Africa uko kunova iko kunyika yaanga achigara. So ipapo on Friday vachinge vaita vanetsana vaendesana kumatare edzimhosva. Nyaya yakazoperera kucourt on Friday, pakapuwa judgment zvikanzi aiwa vamutumwa mawere vanofanirwa kuvigwa munyika yeSouth Africa. Ndo nzvimbo yavakanzi vari kufanira kunge vachivigwa. Ndo mamirire akaita zvinhu iko zvinezvi pane nyaya yacho. Kozi nyaya iripo ndekuti hama dzinenge dzakungorwirana akakuti aiwa iwo unofanira kuvigwa kunoku, iwo unofanira kuvigwa kunoku. Unongoziva nyaya dzinoitika dzemafamilies, but hama dzaamai ndo dziri kuzonzi dzafevherwa dzikanzi aiwa vari kutaura kutoti munhu avigwe kunoku. Ndo nyaya ichange ichiitika. So iko zvinezvi vari kunoita nigirikini yavo pa4 ways apo munopaziva mese pa4 ways Memorial Park. Ndo pavari kunge vachinovigirwa ipapo. Ndo mamiriro akaita update yava mutumwa mawere. Sekupromisa kwandakazviita ndakati panapa paKulian ndichauya ndichikuzivisai kuti nyaya zvinenge zvazofamba sei. Saka ndazodzifambira hangu zvakanaka tikaziva kuti ndo mamiriro azviri kuitika. Vamutumwa mawere vari kuvigwa kuJohannesburg, vari kuvigwa kuSouth Africa kwavakazofa vakugara. Zvenigirikini vazhinji vanovaziva nenyaya business akasiyana siyana vaita, zvinhu zvakazoendawo hazvo nepamwewo, zvinhu zvakazonodzikirawo makambani avo avairana. Vamwe vanovaziva vari kuShabani, vamwe vanovaziva even mune zvematongerwo enyika nekusapota kwavakamboita vachisapota the late Morgan Tsvangirai. Zvakawanda zvinozivikanwa nazvo kuna vamutumwa mawere, but iko zvinezvi nyaya ndo mamiriro yaita mhuri yeZimbabwe. Saka ndangoona zvakakosha kuti paKulian regedzai tingomhanya tizivise mhuri yeZimbabwe. Pachinge pane zvimwewo tinongoita as usual tichingokuzivisai. Kana kune vasvikawo pana pakatanga maupdates, tisu tinobudisa nyaya dzese dzinenge dzichiitika tikuzivisai muri kwamuri ikoko. Iwe chako chete tsvaga mari, utsvaga basa, nyaya unongoya pano tokutsvagira dzese tobva takuzivisa zvinenge zvichiitika. Mubva matoziva kuti nhasi ndo mamiriro akaita kunze ende ndo zvinhu zvinenge zviripo paground.